Zvakaoma veduwe, mhuri yeZimbabwe nyaya dzaswedera dzirimo mucirculation mumastreets esocial media nhasi hadzivaraidze, hadzidakadze. Nhasi taswera tichiona president wekuBotswana anga apindira paZimbabwe kudivi reVictoria Falls, the mighty Victoria Falls, uku kwavanga vachiita musangano wevana pamwe chete nevanhu vebato reZANU-PF kusanganisira vana VP Chiwenga takavaona vachitorwa mufananidzo vari pamwe chete zvekare navaMunangagwa nevamwewo vanhu vebato reZANU-PF. Asi pazofamba mashoko anga akanyanyisa, anga achitaurwa nevana veZimbabwe vachitapa chenjedzo kuna president mutsva wekuBotswana vachiti ngwarira icho chikwata chauri kutamba nacho. Zvakanzi ukadziya moto wembavha wobva wangwarira, kana kuti ukakisana nembavha wobva waverenga kuti mazino ako asara akakwana here. Vanga vachipa chenjedzo dzekuti ngaangwarire, ngaameke sure kuti kana iri mvura yekumwa chaiyo ngaameke sure kuti abva nayo kumba kwake ikoko. Kana chiri chikafu ngaameke sure kuti abva nacho ikoko, kana kuti okwanisa zvake kusvika achinyeba kuti akatsanya, sinzi achizikanwa kuti munhu anoitawo hake zvechechi nekuti vanoti chikwata chaanga achisangana nacho chikwata chekuti hachina kumira zvakanaka. Chinozivikanwa nemukurumbira wemaice cream, nemukurumbira wekuti vanogona kungokupa muchetura. Ndo zvanga zvichitaurwa nevana vakawanda vemuZimbabwe, zvizvarwa zveZimbabwe zvichipa mashoko iwayo echenjedzo. Asi mhuri yeZimbabwe taswera tichiona zvakasiyana siyana, panga pachitaurwa mashoko, maspichi vachitaura. Rakanga riri zuva rakanaka zvechokwadi zvekuti vanhuwo aiwa, vanhu vafara, vanhu vapemberera vachionawo mutungamiriri mutsva weBotswana kuti anotoriwo munhu anofarawo nevanhu zvake, anotoriwo munhu anofambirana nevamwe, achionawo achibvumawo kudyidzana nevanhu. Ndo zvinhu zvakanga zviripo paground, hama dzadiwa. Asi nyaya yanyanyisa kutenderera ndeyekunzi please musazonzwe nzara kana muchinge mashanyira chikwata chamashanyira ichocho, nekuti havasi vanhu vekuti vane ukama hunogara nekusingaperi, vanhu vekuti muchitotamba mese vanogona kungokuitira zvese zvese. Zvinhuwo zvanga zvichitaurwawo nemacitizens emuZimbabwe. Mukaenda kune masocial media akasiyana siyana mukangosecha kuti Duma Boko in Victoria Falls, muchaona macomment section ese akangozara nenyaya idzodzo, kunzi ngwarirai kupiwa muchetura. Zvakaoma veduwe, zvinotosiririsa ukaona vana venyika vave kuvhunduka kutya hurumende kuti inogona kungoita zvinhu zvakadaro, woziva kuti zvinhu zvinenge zvashata. Hama dzadiwa, ndo nyaya iripo. Ndangoti ndidarike nepanapa ndichikuzivisai. Ndinozviziva zvakawanda zvekutaura munazvo. Tiudzei mumacomment section medu zvekare kuti munoionawo sei nyaya yaswera ichitaurwa iyoyi. Kana muchinge mapedza kulaika tobva tasangana pane rinotevera.